Right, muri Zimbabwe makadiko kumatimana enyika kwese kwa muri zita ndinonzi DJ T1 tiri pano pa Teachkach MTV apo patinobata nyaya dzakasiyana dzinoitika mumatunhu atigere pamwe chete neakatikomberedza. So chirongwa chedu Touchline Hour chiri kupfuurira mberi patinenge tichiita hurukuro nanatete vanotengesa bonde vatinoti ma-sex workers. So nyaya yedu tinogara tichitaura mazuva ese kuti video inoi haionekwi nemwana ari pasi pemakore 18. Zvakare mavideo edu haaonekwi nevanyarikani vari pamwe chete nekuda kwekuti panotaurwa mamwe mashoko ane huremu, mashoko ane udzamu. Saka mavideo anaya onai, asi onai muri kunzvimbo dzakasiyana nevanyarikani. So thank you very much. Regai tichipinde munyaya yedu. Kwatete makadii? Tipeni makadiyo. Tinofara hedu. Kuri sei kumba nemabasa? Kumba kuri right uku. Anditika? Mabasa ribo. Ko voice anzi? Voice techitonakirwa kamumabhawo. Techitoimba kupfuura radio saka techinakirwa. Tozokurirwa manje nemaspika. Munozokurirwa nemaspika? Alright. Imimi munoshanda sei? Munoitawo zvekutengesa bonde? Chokwadi. Okay. Chimbonditsanangudzirewo kubasa kwenyu kuti kwakamira sei? Munotengesa sei bonde? Zvakamira sei? Munoita sei nekudii? Isusu kana tiri mubhawo. Tisangana narume wakawanda wakasiyana, makorokoza, chichiva, siriva vangosiyana. Saka kana tiri mubhawo mugomo, isusu techitoitawo zvekutotengesawo mhata tirimo manditi. Saka tichitoite pamwe $5, $3. Kudhara mari yaipisa zvezvo. Ai ma5, ai ma10, amatembotora. Ezvino zvima3 mapondo yayo munhu atogona kuti 5 kuti nde 3 motoenda uchitobhadhara bhesi $, sara nepondo. Saka tiri mukati momo manditi. Unosangana nemunhu anokuti ndoda zvakadaro, ndoda nyoro. Nyoro zvinoreva kuti apfeke kondomu. Kunyenga direct. Sangana beche nemboro zvakadaro ngawani. Saka isusu manje teta kuchajiwa mari yakati okay. Teta ngotyika siki neAIDS yoyo. Alright. Tikangobatwa ndo zvatetikasarudza. Titangonwa mapiritsi tichingodaro. Asi munotombosangana nawo vanototi inini ndinoda nyoro? Kazhinji ndo vazara. Ezvinezvi vazara vanoda nyoro. Saka nyoro unogona muti 20 because ndotya chirwere kana nhumbu. Chero utorimo muchirwere ichocho. Unongomuti ndotya chirwere itira nhumbu. Okay. But iwe unongoziva zvauri. Because unongoita mari kuti uraramise munhu. Kana momzi vanenge vari kumushoko nevana. Tida watumira mari kumushoko nekuti waone kuraramisa munhu. Tichinyengesawo kuno kuchingosvirwawo kuno. But ana momzi vatoziva kuti isusu totengesa mhata kana tiri kuHarare. Tingoti vana vedu vari kuwasikana nebasa vari kushanda. But ndo mararamira techidoti ana momzi vararame. Nekuti wakadaita zvekushanda mumba, mari yacho manje yakadhakwa nobata pamwedzi. Pane pamari yekutongotengesa beche rako uri mubhawo. Alright. Saka imimi pamwedzi munonyanya kurenja mari kana muchishora imimi $80, $100 evasikana vanenge vachiita kana ma-housemaid. Imimi pamwedzi muno kana ungatimbotarise pazuva? Pazuva nditi unoita $50, $60. Even kazhinji wakatosangana nenyoro unotomuti 20 inenge iri short time. Otokupa short time ye20 kwamwe ma5 vanongochimborowa ozowana kanight kako kana unotobuda uri mu60 pazuva. Kana tikazoendawo kujumbo makorokozo, makorokozo ndokwatine tichiita ese. Alright. Kwakamira sei kumakorokoza? Kunoitwa seiko kumakorokozo? Tikasangana nemakorokoza, makorokozo anotoda munhu akachangamuka kuti unotonge bhulu. Because ukaenda uri imwe yaya unotokudhedha futi wakunyenga svirwa mahara. Saka unotoenda utori munhu akangwara-ngwara. Tonga utori mukorokozo wacho. Saka makorokozo anoburitsa mari. Aburitsa mari unototanga wadhakwa naye. Arara zvazvi tora chikwama zvomora owiga pakanaka kuti atomboione. Yanga zvingoti mari tikaisipenda pakumwa doro beba. Alright. Saka kumakorokoza kunotoreka mari bo zvakanyanyodhakwa zvine mari yakawandisa. Alright. Saka imimi makuseni paanozofuma asoba manje akubvunza mari munoti mari takairowa yese kubva? Mari taimwa. Unosiya imwe hauzobeyesi. Unosiya imwe. Oti mari kai
matengero aita dorisha anondifadza zvichitoswa mari yawo kundipa shoma ndotonipa mari yakawanda because wachitengera munhu wese do imi muri kuziva henyu kuti makaisa muhomwe mari unenge wakaisa muhomwe moza kuzogeza kudai kunoda sipo perfume chinhuhwirira so kuti vanhu vachiona vawane kuita sei kusvikawo padhuze. Okay. Saka pakutora mari kuba mari dzevarume apa hazvina njodzi here zvekuti umwe munhu anogona kunyumwa kutoziva kuti aiwa hatina kupedza mari yese mani? Hazvinoitika. Unotodhedhwa chaiko chaiko kumakorokosi nebanga dokoro kutodhedhwa chaiko chaiko akutonetsana mumwe munhu sikati unoba zvine skiri vamwe variko seimwe friend yangu so ndikatongo muka yakafira muloji kangofa kusadaro because unenge waita zvinhu zvisina skiri zvokuti waonekwa vanhu vaive vanouraya vatarise wana basa nekumunhu saka unouraya unoba zvine skiri zvikangwara. Saka akaita sei iye akadhedhwa ingadi ingaba futi mari saizvo? Anenge angaba because atonyatsoza information zvakaitika. Okay. Tikazongonzi Bridget uya mune mwenyu Bridget achekwa kuzasi nyini yese kadhedhwa nyini ubatane kumusuru adhedhwa mwedu saka saka pakashata saka basa renyu riri riski pamwe pacho. Pamwe pacho riri riski rine njodzi. Mimi munomwa here madrugs kuti mutange kupinda pabasa iri kana kuti munenge mutori sober here? Ndomwa doro nembanje. Okay. Ndo zvamuno saka muchitobva kumba munototanga natobva kumba tifanira kutongobva nekana ka $3 kestart ndikapinda mumbava sandaona mheni nombotenga doro rangu chimbanje changu checoin ndorova tonga mwa doro kangu kunyebedzerawo uchibudawo flambo toti varume wakauyawo kana pamunorova nomhata wakadhakwa zvine uchinakidza so. Okay. Saka munotonakirwa here paya? Pamwe pacho unogona kutoona munhu ane mboro yekuti unoti denda mudzokorodzeswa mani munhu mboro yacho ichinyatsoita bhobo. Saka mboro yamunonyatsa kuda vanhu kukadzi chimbonyatsai kuntaurira kana kuti kusaidi kwenyu munonyanya kuda mboro yakaita sei? Mboro dzosiyane. Pane mumwe wekutoti unoona kari kadiki kudai so kekuti kana kondomu yacho unoti aripinda kuti ngachitosvipa kasirwa mutita kakadaro because kana chirwere chacho akasvitse nekuti kanenge kasingasviki. Alright. Saka mboro chaya yamunyatsoti mimi vanhukadzi munoda mboro yemi munosiyana here vanhukadzi kana kuti umwe anodawo kadiki kakadaro kana kuti imi munoda yakadiki? Togona kusiyana bosi nini angutoda hombe yangu yakadii hombe yacho? Hombe dzacho dziri pakasiyana dzakasiyana futi hombe dzacho une imwe takagonya so kuita straight chacho kuti yakamira kuti ukaitarisa unondoponera imwe yacho unogona kutoivhunduka uchiti aimboro ikai ndokwara nayo but mboro yoyoka unogona kuzotokunakidza kuti unotonga uchamukumbira nhamba munhu kuti anofanira ita nyoro yangu munhu. Saka variko vanhu munotombosangana navo wakadaro? Variko. Pamwe pacho naka unogona kutoona kuti zvafanira tiri mukati mubhawe imomo unogona kutongochiva murume ndiwe munhu uyu unenge wamboenda naye nekuti unenge wakunzwa nyere iwewe nzwa dosvirwa unogona kungoti kuenda paari munhu yemwe muti shaga node pondo zvayandei unonzwa kuda because anenge akakusvira zvekuti unonyatsonzwa kuti baba anogona wedzokeredza nawo. Alright. Saka kopa kutunda apa munototunda here? Kana tiri mabhawa akazhinji hatitunde because tiri pakutsvaga mari. Sikandiri kuti paunosangana nekuti iyi ndo paunozoitawo sei unotunda ivavo. Saka mune basa. Saka mune basa. Saka munhu wemukadzi anofanira kutunda kangani? Munhu wemukadzi zvinoenderana nekuti nyoro yakwe. Sekuti nine nyoro yangu. Kana muchiti nyoro yako munenge muchizama kureva kuti chii? Munhu asingapfeke kondomu. Asi zvokukechana pese. Alright, itori boyfriend yenyu. Kana asinawo mari unomunzwisisa nguvayo uenda naye kumba. Kana ane mari anokupawo mari yakawanda pfura yekukecha ndo yatinoti nyoro iyoyo. Saka nyoro yako ukaenda nayo kumba aini nangutogona tunda kana ka3 because munhu wekuti anenge ari muropa mafeeling ake akati
Alright. Aiwa, tinotenda. Saka munongoenda kumakorokoza chete kana pane dzimwe nzvimbo dzamunoenda nekuti izvo zvitakutarisa wamwe vanotageta kana varimi wefodya yakutengeswa kakavhurwa kamaflow. Kumaflows futi unoenda. Maflows vanika ndiri nini? Andoba. Kumaflows. Abegi ndotora. Aindoba ndiri mpavha. Mbavha mari. Mari ndotora. Okay. Alright. Saka kuwarimi uko munowarwa tactics zipi? Kuwarimi aindoda ana sekuru. Okay. Tikure ivai. Bata zvakanakisisa, bata zvakanaka na. Fanika ini ndonzoda bata mboro kana pasi pemachenda. Tikabata na sekuru pasi pemachenda. Vanotota kusvika pekupedzisira. Saka vatunda vatota kusvika pekupedzisira. Vanenge vatofunga kana kutorora. Kuti kumba wadzokere ndiri chidiki ke. Vandotora bhegi rese baba. Alright. Totombovharira kana zvewiki. Tange tikudya mari yese tikuspenda. Muchirongedza bhegi. Bhegi nchirongedza pakanaka. Ndozongweri kana ndatobuda. Ndoenda. Zvekuti nemalojo ndizoti baba basa renyu rakatopera pana. Ngabhuka zvenguya zvanzi pamba pemusikana wangu pakasirwa nawabereki wake pana. Isu tikatorwa tactics dzedu dzechihure. Makaenda. Tikatoenda nebhegi. Saka ndo panozodzokera varimi paya vachichema kuti baba wakarohwa mari yese kukumaflows. Ndo metse dzamunowarohwa. Saka pamunenge maenda nawo paloji apa munenge mautaurira kuti pamba pangu. Pedu anti loji yakanaka kai. Svika uchiratidza machembera aya. Imba inoti nini? Abereki wakafa. Kangosiiwa mba medu tikazvarwa tiri 2 ana akafa. Tarisa wapinda mukati muyama yachiona tumashawa chichi. Chikafu chachigirwa nowasikana ibasa. Unobva kuti andagarika. Uchimbata bhose kuruya uyu. Chimpuridzira pese mboro chibata machenda anonakirwa uchiita yese yese. Asi inodyiwa here mboro? Inodyiwa. Uchiwadya mboro iyi. Unoyatsonzwa kuti right. Saka hazvina dambudziko here zviya zvekuti mukadzi anodya murume mboro? Chazviya. Ndezvekuti sana sekura. Ndezvekuti ana sekura vanyanyo pinda zvinoita kwamana edu yechidiki yokuti pana pasiki vanorohwa. Okay. Ana sekuru tezoti ndizvo ana sekuru zvine mukadzi wani kumusha. Kana zvirwere zvine zvisina. Okay. Tichiita kuti tiwane kutora mari. Tichidya mboro zvakadaro because tezoti ana sekuru hapana. Ya saka pakashata. Alright. Saka imimi makazvitanga sei mimi kuti mupinde pabasa irona? Ini ndizvanakaita. Ndakarorwa. Nemurume wangu. Ndine 16 years. Okay. Ndine 16 years. Patagara. Tagara. Ndizoti shavira kuno chi. Chinoitika pandiri. Ndichingofamba chero ndine murume nechibodedzwa nyingonyengwa zvesvo. Kuchikoro kwacho ndaita kwamana wakawanda. Saka murume wangu azombondisvikira amba ndine mufesi. Vambondiregerera. Okay. Mufesi maitodanana naye? Taitodanana. Okay. Vazondibata futi. Asvika nasisi wake mbowandibata. Ndokusiwa kwandikaitwa nemurume. Okay. Ndasiwa nemurume saka niwabereki wangu vangada kutoita zvekundirova zvimwe zvazvi. Kwama wangu inini CID. Okay. Saka ndobva ndikabva ndatiza ndikati nemaroera nditaona kubasa kwake anondiuraya. Ndaya kuHarare. Okay. Ndaya kuHarare. Ndakatosiya vana ikoko. Kumusha ikoko kune murume ikoko. Ndikasvikira mutauni. Unaona mumwe musikana so. Aibva anzi big up. Okay. Musikana patatomutsanangurira nyaya yangu zvakanzi kuno kuHarare mufana wangu. Dzidzisa basa iri. Okay. Mufana wangu ndikaenda newe mabhawo musaranga nezvauri zvaka mufana wangu. Tora bhegi mufana wangu. Nombogara newe tozvilojera kugara wege. Okay. Wakuzovachengeta vabereki wako ndovakisira kumusha. Ndo pandikatangira ipapo. Dzidziswa pina mabhawa nemumwe wangu. Saka ndikamana unoti basa anditori goni. Kana izvezvi ndaona basa remumba kana rei. Andiri goni. Ndatojaira unyengwa. Shirisa ndiko ndatojaira. Saka amuchatokwanisi here kugara musingatombosvirwi? Kugara ndisingasvirwa ndichagoni. Ndatova munhu uya ndongonzwa kungogara ndichisvirwa. Chingogara nemari. Ndinofanira kugara nemari ndisina mari. Okay. Ndingonzwa kuda kuti unosvirwa. Saka hamuna mwoyo wekuti ndogona kuzoregera kana kuti
muda kutoramba muchitopfuurira mberi makaita gap. Kana kuroorwa murume anogara nemudambudziko because mboro dzakasiyana siyana. Iye anenge andiroora tajara unzwa dzakawanda mboro dzakasiyana siyana. Saka kana azondiroora manje ndakuona yake Rwanda jara bukuta dzakawanda panonetsa. Kwemi voice maisa kupi mimi? Mimi mune nyaya mimi because dai voice ringe riripo kai baba tainzwiririra nhasi pa. Voice neraenda nembawo. Lazi ukumborowa sa munorowa chi maskadi kana to chirungu. Black label. Black label. Yeah. Label. Label ndo rinoita kuti unzwe uramba idada se kurowa mhata ukamwa unodhiniwa sati waona mari. Saka label unogara uchine feelings. Munhu akangouya kwanisa unomurovesa. Saka kuya pamunokechwa apa pamunombonza ngatiende tindosvirana, kune type dzemastyle here dzamunondoitira kufadza murume kana kuti munoita sei? Munongoti chero ndapiwa mari chete? Chero ndapiwa mari but mumwe anoti da kukotamirwa. Kana usimudzirwa makumbo nomuti wedzera mari. Wedzera mari omukotamira svira nekumashure. Especially vasini vandanyora vanda kurova mhata nemashuro wozvanga chikasika kutunda. Saka akasvira nekumashure anononoka kutunda. Anondokasika kutunda. Anokasika kutunda. Saka basa harisi kuregedzeka. Ira zvasike zvamuropa. Naiti munobhadharisa mari? Naiti sesususu tokunombenawana maavenues kana mutown tonzorwa ma20 kana tiri kwedu kwatenge tiriwo kwatase kuchitungu izo manaiti ma10 15. Saka naiti munenge muchienda kumba kwemurume. Saka kumba kwemurume munoshinga here kukana nemukadzi? Kana watohure watobhanditi. Saka munotoriska zvese. Nini ndakamboenda mba kwemunhu mukadzi ari pasi pemubhedha anyebera murume undikwenda musha kuenda pasi pemubhedha but murume uyu aita zvekupinzwa nakawanda. Saka wemuraindi wakataura. Saka mukadzi aingofunga kuti pamwe munhu wani anounzwa sikaziva kuti murume wake anta basa rekukecha chitsamba. Saka pandakapinda ndikasangana nemunyama wacho. Sangana nemunyama wacho tichivhara dhoo. Madhamu wakabuda pasi pembedha. Buda pasi pembedha zvikanzi ndoita basa rekusvirwa nemurume wangu anditi hondo mbemomo hondo mbemomo. Tikarovana. Maitodzosera? Aiwa ndakatodzosera ndikatozopotsa ndasungwa because tajera mabhodhoro asubata banga kadzi wemunhu makuda kutomubaya. Ndikatomubaya kadzi pasi achidona vanhu vangowanda kuda kubata vanoziva kuti vanhu vakubata uya kwaro ndikatiza nependi chete touch vandaenda ndazotokumbirawo chihembe panext ndokupai $1 pane vanoenda ndapiwa chisiketi vandovapa $1 ndone kufamba. Saka muri masoja zveshuwa munenge mutori kuhondo handiti? Tatotrena. Saka munoita mwoyo wakadaro kusvika pakudaro? Kana taukwero kana tiri mahure fanana nembavha nemukorokosi ndozvinoreva hure. Hure asi munhu hure chimwe chinhu imhuka. Musadaro? Saka pakashata. Saka mune vana here imi? Ndinawo ne2. Makawasiya ikoko kumurume? Ndakasiya kuna mama. Kuna mama wenyu? Wazi murume akati vana vanogona usiri wangu. Wakabva ita question mark? Saka muri kutovachengeta vari kuna mama ikoko? Havana ndochengeta because ndinorovesa nyoro ndoendowanzoda because ine mari ndokasika kunza mari than condom. Saka kune vamwe vanenge vachikushora vaya vachiti mahure munoti kudii kwavari nasi? Vanhu vayoyo vanototambura vanoshora mahure vaya vamwe vachototovabatsira vachiya kwatiri
vachisukira mapleti kuti tisaramba nekutora chiro sisu mahuri acho tichitova pabhegi wofuti sikatova ndi vanhu vayo vakadhakwa ivai ndo vasingatombotidhise because tisitotowachengeta ndimunotowapa mari pakashata. Alright. Saka chihure chakanaka ringano chakashata kune umwe arida kutanga uchiita nasi chihure chiri bho sati kwangu chiri bho bosi inini sezvandikutaura ndatova machiri zvandatoveka ndato munhu ajaira fodya isike kana akajoina chigure chigure hachisiki ndo zvandatova saka ndatomukurudzira kuti zvitori nani mabasa ako mazuva ano hakuna mari kusina mari mabasa uko unopiwa $50 pamwedzi $50 uchibata pazuva. Koko kuita uri mamwe mabhizimusi asiri kushandira vanhu uchizviitira wega ungatadze kugadzira mari inodarika $50 pazuva? Nchagona. Makutoda izvozvo makaita? Pesa randa kutaura rumwe wanhu. Asi mimi pakuita kwese kwamakaita basa rekutengesa bonde makamboita here ongororo yekuti because makamboita ongororo here yekuti ngei varume vane vakadzi vachiuya kwamuri? Chingava chiri chii ichocho? Varume vacho ndovane vachitiudza. Vanouya vachiti chii? Kumba uko ndakati ndochena miro batwa rafu kugeza chekuti kunonzwa munhu achinwa dikita kudai saka isusu takatrena pazvese izvozvo tikageza tospray tichiremova beche richibviswa uswa mavhere ayaya kuvakadzi uko vanogara zvakazara saka varume ndokwaningwa kuita sei presha kumahuro wakutiza mba ndokapinda mba medu hatina vana amunhu wemukaka amunhu weweti muri smart muchinwira zvokuti abude kana kubasa chekwandadzomuka kuti aende kubasa achiti ndiri pai. Alright. Ko pakusvirana paipai beche rine makona here rekuti unogona kuenda kukona kuenda kukona zvakambomira sei ipo pai? Ndisikandiri kuti ukasangana neanogona anorova masaidhi ese asi masaidhi acho atoripo ekutoti unogona kutoenda uko chienda uko chienda uko. Iye murume ndiye anonge achiita kudaro anodai kana panokusumudza gumba paipa unotonzwa kuti apa yakapinda nesaidhi apa ari kurova nesaidhi mboro yakaenda kusaidhi apa akada unotonzwa kuti apa ari kurova nepakati unotonzwa kuti apa mboro yakanyatsopinda zvekunzi itange yasvika apa pamoyo chokwadi wasangana nane mboro chaiyo inosvika saka imimi pamunonyatsa kunzwa kuti uyu murume uyu andibata munofanira kunyatsa kubatwa sei? Munobatwa pai pamunonyatsonzwa kuti apa ndakunakirwa nebonde hazvisiri zvekutsvaga mari? sezvo zvedu handidi inini hangu ndazvimirira matinji angu mahombe ndagara mumusha saka mbuya indidzidzisa kutonza matinji saka dinji rangu ini manje vanobata kudai so dinji nekanyatswa nendapera asi zvinoitika here zvekuti mukadzi anogona kutotunda asati asvirwa? pakubatwa matinji ayaya uchizamu iri hana kuyamwiwa unotunda ari pakati pekukubata ega ntonoti amanakirwa nekubata watotunda. Alright, aiwa ndinotenda zvikuru nekutsanangura kwakanaka. Saka ngatitarisei isisu. Nhasi pane mudzimai ari kunetsana nemurume wake. Ari kufunga kuti inini hangu zvitori nani ndoite basa rekutengesa bonde, ndoite sex worker. Mungamutaurire mashoko ekuti kudini asi? Inini ndomukurudzira kuti kana uchidaenda kubhawo wotoendawo katrain. Because especially toitirana godo mabhawo. Alright. Toitirana shanje. Munhu unyanyotengerwa doro aona mhene ine mari naona kuwaira matsotsi chaicho. Batai munhu svika ipapo mutibata munhu kana svika ipapo muchiti ndakaenda newe kunaitiwa kadibira mari yangu yazvese tora wallet nechitupa chichichichi munhu yakutosiwa ndakutonoaktira munhu yawe mabhegi rato rangu
Saka nditofanira kutoenda akatraina atombodzidza. Saka wariko here vanotraina vanhu vanenge vari kutanga kusvika? Wariko. Okay. Semusikana Bridget anotraina. Anenge achibhadharwa? Bridget haabhadharwa. Ngoti munhu ane hure rine mwoyo riari. Torega hure rine mwoyo. Alright. Saka anogona kutokuudza matricks ese kuti uyu munhu aite kana munhu kutone here vamwe vanhu vanogona kutosvika vachitokecha but atori makodo ekutoti munotoona kutoti uyu munhu uyu aite. Especially zvatisaye anenge kusviko. Makudo anoona kuti fesi inyowani pabhawa. Ndo vanhu vanenge vachidewo. Susu magube anongoita sei? Watoti Gerald maguba. Nekuti pamwe pacho anogona kutoti mbotisadhiri. Okay. Kona mfana wangu. Pane munhu ane bhegi. Mfana wangu munhu urikoyo. Atoda bhebi zvekudaro. Saka ndakupa munhu ibhebi mfana wangu. Makuenda nemunhu. Toteera isusu. Hakameze. Tora masini. Tizokubatawo. Pakashata. Saka imimi kubva pamakatanga kuita basa rekutengesa bonde, paripo here pamunonyatsa kuti pamusingakanganwe pamunoti imimi makasangana nemahwani ekuti ningirikini akandisvira mahara akasandipa mari kana ndakabatwa rafu imwe yekutoti zvina kundiitira zvakanaka nanhasi handikanganwe? Zviriko. Pakati alright. Bamwe bacho namwena nemunhu kwake special zvinoitika kumba kwemunhu. Alright. Kuti kwako. Okay. Saka unofanira kutodzidza kuti atifanira kazhinji unofanira kuramba munhu wasingatrust kuenda neimba wake. Okay. Waenda nemunhu nosvika ikoko. Mari yako ndokupa. Svika kumba kwake. Unogona kunyenga nyoro. Iye anga achiti kusvirira mahara. Tapfeke kondomu. Kokusvira pamwe ane siki. Anenge toriwo gubewo rajaira kudaro. Rokusvira mahara. Ndakusvira mumba imomo. Nyoro futi. Mangwana makuzoenda kuzoti get away baba napo. Unogona kutomamisa zvezvo. Utongotomamiswa. Wakutodzingwa. Wakutoenda usina na sendi. Apa wasvirwa futi. Wasvirwa futi. Mahara. Saka matambwa rafu dzakadaro akuona here mimi kwamunondomangara? Chure chinonetsa kumangara. Bwezi mapurisa anowanzoti kuti nyaya dzekudhedhana idzi dzemapanga dzaanowanzopindira kuti dzekusvirira namahara. Alright. Ko nyaya dzesiki wakomana munoita sei? Hamumbosangane nedzimwe siki dzinenge dzakaoma? Siki dzotombotirova batobaya majekiseni. Okay. Because kana umuchibasa ichi wajoina chiguri chinonchitaura chai zvese unosangana nazvo. Unosangana nazvo. Hakuna hure rinoti anamborwa nesiki. Nyeba iko. Iro rane nguwa riri mubhawa. Nyeba iko. Hakuna hure rinoti anamboiswa rafu. Nyeba iko. Saka varume vanonyanyofarirei pamunhukadzi? Chamakaona imimi chamunoziva kuti aisisi tikapinda takadai murume tinotomuattracta chete? Utu. Ikutu. Mamini utu. Amwanda kana maslende azokarwa kamina ngofamba step imwe yai yongoradzira kuti anoti ndiendawo nyashi. Alright, magaro. Apa. Alright. Ndiendawo smailira. Nangofarira kakusekerera kongochingoita so. Alright. Nhasi ndikuda kuti muudze madzimai ari mudzimba. Mashoko amunoda kuasira nhasi madzimai ari mudzimba ndeyekuti kudii musati mabva panapa? Aini ngokurudziro yangu ndeyekuti vakadzi vari mudzimba batai varume zvakanaka. Okay. Murume nyandodyiwa mboro idyewo mboro. Murume unobatiwa pasi pemachenda. Murume ari pakati pekusvira katongokuvhura magaro bata garo rimwe neuku kudai. Murume anonyatsonzi kuti handakwandoenda kadzi wangu ari kundigonera nekuti isusu mahurera ndozvatinoita varume wenyu kana vauya kwatiri. Kadzi vari mudzimba kurudziro yangu ndo mashoko angu ekupedzisira kuti vakadzi vari mudzimba batisisai varume. Murume akada kudyiwa mboro ngaidyiwe. Even iwewe kutoti murume wangu mbodyawo beche ndo inonzi love yacho nekuti auya kwedu totomudyisa. Andoridya. Saka ndokurudziro yangu yandoita
kwakadzi vari mudzimbo. Mboro yemurume ngaidyiwe, murume ngaabatwe mboro. Furai mboro yevarume muchinyatsopukuta netumatauro, ngatiwatch kuti tigara turi smart. Vakadzi vari mudzimba gezai mabhurugwa, mapeche ngaagara akaklinwa akabviswa muvhu. Ndokurudziro yangu. Right, muri yeZimbabwe tinotenda. Ndofunga manzwa mashoko ane uremu, mashoko ane udzamu. Ndo nyaya dzatiri kubata nanatete vedu vanenge vachitengesa bonde vamunoti ma-sex workers. So mumwe macho vari kundobata futi nyaya dzekuti kudzimba ikokoko ngei vakadzi muchinzi imimi muri kunyanya varume venyu vari kubuda vachienda kundohura. Ndofunga ndo mashoko ari kutaurwa anzi gezai mapeche enyu muri kudzimba ikoko, idyaiwo vana baba mboro muri kudzimba ikoko kuti zvifambe, because vana baba kana wabva uko wakaenda uko ndo kwavanenge vachindotambwa dzese dzipi dzese idzodzo. Saka ndosaka vachiita basa rekuti mangwana wadini futi wadzokera. Saka so thank you very much muri yeZimbabwe, tinokutendai. Tinodaira kuti pavanobva panapa vanatetewa vanosiya wataura vanotengesa zvavo bonde, ma-sex workers, but pamwe pacho vanokuudzai dzimwe nyaya dzekuti imba yako inogona kusara yakamira, inogona kuchengeteka. Zvakare vamwe vanokurudzirai kuti haisi nyore kungoti wakuenda patouchline. Ndofunga manzwa akitaura kuti kana uchinge wafunga kuenda ikoko wangofanana nemunhu ajoina chigure, kana kuti watowo musoja wakuenda kuhondo, nekuda kwekuti kunoitwa zvese. Saka harisi basa rakareruka, harisi basa riri nyore, asi kutoti ritori basa rakatozviomerawo. Saka so thank you very much muri yeZimbabwe. Ngatisanganei mune chimwe chikamu chinotevera patinenge tichiita hurukuro navo ivava vanatete vanotengesa bonde. So thank you very much. Ngatisanganei zvakare muzvikamu zvinotevera. Mazvita.